The war veterans in Mashingo have outrightly rejected President Emerson Mnangagwa's borehole and solar project, calling it a late and insincere gesture. Sana pana mashoko anoonekwa kunzi mahall veterans anoramba borehole avari kudhirilirwa panapa achiti insincere gesture pamwe chete nedzimwe dzimba dziri kuonekwa dziri kuvakirwa mahall veterans dzaita kuti vanhu vaseke vakati ndo dzimba dzakanyatsodeserva vanhu vakarwira nyika yezimbabwe here. Sana pana masvika panyorwa panapa subscribe or like or turn the bell like kuti muta panapa nzvimbo inonyora chiti speaking in Masvingo on Thursday after attending Mrs. Auxilia Mnangagwa's rally, one former freedom fighter expressed frustration. This project is only meant to hoodwink us. Why did it take so long to implement? They are doing this because all veterans are saying enough is enough. Another veteran, Comrade Hokoyo Purveya, added, personally, I will not accept the offer because it is insincere. Comrade Sab Mudondo also criticized the initiative, stating, Mnangagwa is taking us for granted. We don't want a boss. We want the country to move forward. However, Paul Tungwarara, who was leading the program, defended the project, stating, the Presidential War Veterans Fund has been expanded with the solar and borehole program now extended to all war veterans across the 10 provinces. Ndomashoko ari kuno panapa ari kubuda tiona kuti aiwa mahall veterans kumasvingo vazviramba vakati aiwa hakuna zvakadai sei makatora nguva yakareba ende nawo makuda kuti silencer metauri neraridza nemabohos pachete nezvimba zviri kuvakiwa panguva ende zvatiri kuona kuti vana poti kwarara vakomana vari kurana this nekurola out this project aiwa vari ngonouya zvavo vachingozama-zama vachidzamba-dzamba but vanondoziva kuti kune corruption yakanyanyisa yavatotora nethat tender. Tunze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu, so subscribe or like